Panguva ino zvobuda pachena kuti VP Constantino Chiwenga aiwa vari kusangana nemiedzo yakawandisa sezviri kuitwa nezvegananda. Unyatsokuona kuti these guys they are doing what they are doing in front of VP Constantino Chiwenga. Kunyange VP Constantino Chiwenga akavapa hint gore rino richangotanga kuti zvamuri kuita izvi aiwa it is a security threat, hatidi zvigananda, hatina kuliberata someone's province or someone's family. Sanapinda mashoko ari kuda pana pachitsanangurwa nevanhu vanoona vanyatso kuti aiwa VP Constantino Chiwenga muchiona wakanyarara apa zvinozoratidza kuti aiwa this man is matured enough. Subscribe like on the bell icon. Tichipinda mu vahendo X panapa tinoona kuti vana Elad vanobuda vachiposta VP Constantino Chiwenga muri kuona avo vabuda nyora vachiti I wonder how it feels like being Chiwenga seeing Tagwirei campaign uninterrupted. Worse, I wonder how it feels to be a ZANU-PF Central Committee member seeing Chigananda having uninterrupted free play. Ndo masvika ari kuda panguva ino zvinzi aiwa general yakinga vanenge vanotomboshamisika vachinatso kuona kuti aiwa pane munhu ari kunyatso kukambena asikainterruptiwi and ari kukambena for a post iri kutodiwawo nageneral. Zvinyatsoratidza kuti aiwa these guys mamechanism avari kuita ari ngori against VP. Masvika ari kuda panguva ino vari kunyatso kuonekwa kunze zvigananda panguva ino zvazviri kuita nyatso kuonekwa kunze vari kunyatso kutonga nyika yeZimbabwe as if mabusinesses avo as if zvinhu zvavo, but it is our own Zimbabwe inyika yedu tese. Masvika ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunze aiwa general vachiri nebasa, general vari kuonekwa kunze impact yavari kufanira kuisa munyika yeZimbabwe sezvatiri kuona kuti some of the people or mafaction ari kumusapota zvazvikuona kuti general vachine basa hombe ravafanira kuita kuti vakwanise kudefeata these zvigananda. Masvika ari kubuda panguva ino yatiri kuona kuti general panguva ino vasiyiwa aiwa maallies avo ese, mamwe atsakatika, vamwe vafaiwa, vamwe vachibviswa pamakey positions. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Abvina comment section yedu mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.